Muri Zimbabwe aiwachia unzi manje ndotoona kuti Sadc yochizoomesera Mnangagwa, Sadc yochizoomesera ZANU-PF. Notiri yabva yadiscover kuti aiwa tiri kutowaste time tichidelaya nokuda kwokuti tiri kutoingiriza suffering kuvanhu maZimbabweans, kumacitizens emuZimbabwe. Muri Zimbabwe pachizoshata manje. Saka mina mashoko avataura anokurudzira chibva wasubscribe waulike utina on the bell icon. Tamuchana maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokuti vanenge vachiposta panapa vanyogo vachinzi the council in just half an hour noted the need to expedite the ongoing due processes on Zimbabwe to ensure the legitimacy in Harare brought about by the flawed electoral process in the August plebiscite last year is corrected. The Sadc Council of Ministers expressed their frustration with the prolonged ongoing Sadc due processes to correct the legitimacy in Harare, as this has brought untold suffering to the masses of Zimbabwe. Do mashoko anotaura achiti aiwa todelay kwatiri kutoitaka totoingiriza suffering aiwa kune mamasses emuZimbabwe. Vanhu veZimbabwe vari kutosafa nekuda kwemaflawed electoral process akaitika zvakapruvwa neSIOM report. Muri Zimbabwe timbotudze mafungiro imunoti kudi pamusoro penyaya iyi. Tozva kuti vanhu vaiti aiwa nhau idzi dzava dzenhema, Sadc haisi kumbouya dzangova nhema. Asi muri Zimbabwe ndo mashoko atarisibva muzora nhasi. Tudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu. Musava nokusubscribe, kulike, nokutina on the bell icon. Tamuchama updates anokupa pano paZim News Live.